Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Tadzoka zvakare kuti weshe ndofunga nyaya yekwamaodzwa haisi nyaya itsva kumhuri yeZimbabwe. Nyaya iyi mawira yakaita kwatiri ndeyekuti mhuri yekwamaodzwa yakatifonera ichiti tiri pasowe reCheshumba apo tauya nemhepo iri kutaura iyo kuti ndakaurayiwa pasowe reCheshumba uye ndauya kuzotora ropa rangu. Ndopatakaenda isusu ndokutanga kuteera nyaya iyi kusvika tazosvika kuti weshe kwaMambo Makope pamwe chete nepakazoenda sekuru Kanengo ikoko. Asi pane zvimwewo zviitiko zvakazoitika mushure mekunge mhuri iyi yatiwo aiwa tinenge taita se tapedza nyaya iripo. Mapurisa akazoenda ikoko kunochera mutumbi zvakare waEvans Maodzwa vachida kuziva kuti munhu uyu akafa sei, nekuti sekutaura kwaita mhuri vaiti munhu akafira pasowe, vakuru vepasowe vachiti aiwa munhu haana kufira pasowe pedu asi post mortem yakanga isina kuitwa. Ezvinezvi ndina mukoma Tongai, regai tinzwe kuti nyaya iyi yapapi uye yakafamba sei kubva patakasira. Mukoma Tongai, makati zvenyu? Mira ndikubatire zvangu rise basa hasati 10 of Faradu rise anditika bvisa kamuri kutsenga kaka mukoma tinyatsoita se tinyatsotaurana kubva patakasira paye tizoti eked atiza mapurisa akazosvika kwamaodzwa. Titsanangurire kubva ipapo kusvika pazuva ranhasi kuti nhoroondo ndei yakamira sei? ya mapurisa akazouya na Dr. vakauya naye pakafukurwa mutumbi. Vanhu vakafukura mutumbi vakunosvika pane mutumbi ivo vega nemapurisa ndo vakazopinda mukati na Dr. vakapinda mukati. Dr. pachezvavo vakaverifya body kuti ine kodzero here yokuti iende kunoitwa post mortem. Ndokubva vabuda vakati body tine kodzero yokuti tiitakure nokuti vaiti pane zvandaona zvinokodzera kuti body inoitwa chi post mortem. Mafotos ese tairambidzwa kutora ndokubva tatotsvaga tambo dzokudhonzesa mutumbi kubva mukati uchiya ku post mortem kuno kwaHarare. Ndokubva vasiya vatodzwa kuti tinosangana kuno kuParire Nyatwa musi weWednesday by 7 am. Naizvozvo vatatedzerawo saizvozvo vatasvikosangana navo mapurisa aitawo nyaya yedu naivo Dr. vacha vatasangana matests ndokuchitanga kuitwa. Ndofunga atanga kuitwa kuma around 9-10 patazopera kuma 12 ndopazopera. Ndobva abuda results vabva tatambidzwa. Ndobva tachitambidzwa bepa ratapiwa richinzi iri ndo rinokwanisa kuti ritipe burial order. Zvisati tasvika kubepa rekuburial order, pamapiwa results anga achitaura kuti chii? Results anga ari negative zvichinzi mutumbi nokuti wanga wakaora. Asi pavakabva kumba chakandishamisa ndechekuti mutumbi wakaora pane nhunzi imbwa zvese but musha muna kana hwema wakatoitika but takunokutanzwa kunzi mutumbi wakaita sei wakashata kunoku kuvheko kundo kwanga right but kufront runzi wanga wakaparara. Ndobva vazotipawo bepa. Imimi pakacherwa mutumbi makanga muripo here? Tanga tiripo vati veukama takaiswa nechepaparefu zvichinzi vasiri veukama nevazukuru vedu ndo ngavachere ameno zvavaizviitirawo for sure. Mutumbi wakacherwa svika pasi ndokuzoiswawo motokari wakakofini ranga rine mufini ndo rakasiwa pasi nokuti ranga rati parare ranga radyiwa. Mufi ndobva arepwa ari pasi ndobva ritswa abva vamutakura vauya naye ndobva achiti tinofanira kunge tisangana Wednesday. Imi veukama mutumbi makaona sei pawakaburitswa? Hongu kofini yanga yaparara nekuti yanga yaora kana kuti yadyiwa nemuchenje nguva yanga yareba. Imi mutumbi muchiuona veukama makaona makati chii, makataurana pachenyu kuti mutumbi wakamira sei? Veukama vese
shoko ravainaro kumusha nderekuti mutumbi wangu wakanaka nokuti hauna kuburitsa mweya wekuti wakaora kana kunhuhwa kana musha wese dzimba dziri padyo takatozoswerawo tiripo hapana kana kunhuhwa kwatakanzwa tese tichitongobviliva kuti mutumbi wakaita se wakanaka but tichizosvikawo kunokuwo nevaitawo basa racho vachitipawo maresults tamboda kubvunzawo zvedu but tatongoona kuti zvavauya nazvo ndezvozvo chirega tichifambira very order yavataura saka vativo hapana chabuda pamutumbi chinoratidza kuti munhu akafa nei vati hapana saka tadaro ndokuchifambira very order mukati imomo ndobva vachiti iri bepa renyera hatichakwanisa kurita mukati muno motonorita kumarket square kwekwe ndokubva vatofona kunzi itai bepa iri so neroom number 14 yavatotaura saka tasvika kwekwe tazosvika chasvikotinetsa techekuti tasvikoudzwa zvinonzi mapepa acho amukambofambira kuti paitwe exhumption acho ndo atiri kuda isusu first tizive kuti munhu chakamboita kuti afukurwe kana kuti chikonzero chanchaita kuti afukurwe chii saka from there tambonetsana navo mambo akatomboedza kufona kuti mumiriro wamambo akamboedza kufona kuti no tsamba dzamuri kutoda idzodzo tisi takadzinyorawo futi kuno saka mogona kubatsira vanhu ava kuti vaende zvavo kupi kumba saka mukadzi wesupervisor aramba akatsika madziro achiti ndiri kuda tsamba dziri kumapurisa dzamukapa mapurisa imi ndo dzandiri kuda dzandichazoatacha nemafirst documents amukamboita pakutanga achasara akaatachwa anoratidza kuti munhu pakutanga akafa nechakati kechipiri futi akazofukurwa futi akaita sei akanovigwa saka from there ndopatapererawo bepa hatisati tariwana tipa kutoshishinika kuti titsvage bepa tiriwane tikwanise kuenda naye mukoma yokumba but namba dzevanhu vatibatsira right now tiri kudziedza dzese hapana iri kuita se hapana iri kubvuma so far ndopatangoperera ipapo alright pakanaka rega ndibvunzwa namukoma kushinga kuti zvakamira sei mukoma weyaitinzwe tiri kunzwa kuti pakauya mutumbi mazuva maviri kana matatu apfuura aya mhepo yakabuda zvakare ikatanga kupa mainstructions mungatijekesere ipapo kuti zvii zvakaitika ini ndingangotaura kuti ndakatosvikawo nezuro saka tiri kuparire nyatwa uku kune vanhu vafona kubva kumusha vakati kune mhepo yamai vemufi yapotera kuno iri kutaura kuti kwamaenda ikokoku maenda zvenyu but hapana chamuri kufambira asi inini handisuda kuti mwana wangu azovigwa akadaro nekuti pane mhosva kana musina kupagadzirisa ipapo pasina kugadzirisika pachatopera vanhu ndokutaura kwazvaitwa then zviri kunzi mhepo yakasvika zvekare marimwe nezuro ikataura ikati apa yaisvika kunani kumusha ikoko yaisvika pane muzukuru yaitaura uyewe yakataura kuti inini kwamuri kuenda uku vanhu vakatopedza kudhara muchafambira mahara hakuna zviriko saka imimi endai mungonotora bhodhi yangu chete mukatora bhodhi yangu muiendesa kumba kwa eketi tisingazive kuti ikaenda kumba kwa eketi zvichazonofamba sei ndio mamiriro aripo saka nhau iri papa ndeyekuti pari zvino mapepa aya ndasingafungidziro neni kuti anganetse kuwani anganetse kuti titore burial order but zvatonetsa because patandiri kupare nyatwa ikwako vatudza kuti endai pakadai munotora burial order tasvika kwe vakabva varambawo varamba tazoenda ku tazoenda ku market square tasvika ku market square mufana wangu uyu nababa ndovapinda ini ndandiri pafoni havatora nguva varimo padzokwa zvakanzi vataura kuti pari kudiwa bepa rekwasabhuku rekuhealth nerekupolisi nerekwamambo kwachief
saka kana pasina mapepa iwayo hatisi kukwanisa kukuita se kupai burial order because munhu kake chitumu chita se kuti mumuvige. Saka ina handa kuzivisa ndaona unge mufana wangu uyo maybe atadza kutaura ndapinda zvakare ini muofisi ndakati amai ndikukumbira kuti ndinyatsonzwisisa kuti ko zviri kufamba sei zvakanzi zvatotaura izvo ndizvozvo angatoita angatoshatirwa mukadzi yeye zvandatotaura ndizvozvo hapana chinochinja ini ndoda mapepa iwayo endai kune polisi yeye aita sei akupei mapepa iwayo. Saka inini ndazoti ndipei namba dzemupurisa uyo ndadzifona dzaramba ndokuzotsvaga namba dzemukuru wake wepastation kandiwe station inspector paHeadfield ndobva ndavati ko ndikukumbira kuti kana mune makopizi tinoziva kuti nyaya yakaitwa mupurisa achengete mapepa kumba kwake anochengetwa pastation. Saka isu toda kutora boti toda kuenda naye kuchiweshe saka amukwanisi kutipo here makopizi zvakanzi inini nditori palive munhu anokwanisa kutokubatsirai ndiyeyo saka itofonerai munhu iyeyo akuita sei akupei mapepa. Ndakati alright ko zvamusiri pabasa amukwanisi kutipo here namba dzepaofisi vatipa namba dzedzi hapana ari kukwanisa kuita sei hakuna ari kudayira dzeuyu mupurisa uyu hatisi kupinda. Saka izvizvi we are stuck tiri muno muHarare tiri kutotsvaga pekutorara kuti ko torara kupi tichimira kuti mangwana titsvage mapepa tikwanise kuwana mapepa yakupa hatizivi kuti tichawana kupi kana which means kana foni yake asina kudayira foni yake tichatonetseka. Panogona kuendwa papolice station pacho panonzwa kuti zvakafambiswa sei. Ndo zvandiri kutoona kutoti tinenge takutoenda ikoko. Tichitarisa mapepa ari kutaurwa imimi hapana here makopi aminawo amukatiwo makopi makasara nawo ndeapi pakavigwa Evans? Ndichitaura nababa vataura kuti mapepa ese vakapa mupurisa ndio kutaura kwavari kuita baba. Though handisipo zvangu but vataura kuti mapepa ese vakapa mupurisa ese ari 4. Ndiye mupurisa ati ndiri palive? Siriye uyu ati ari palive uyu mukuru wake watanga tinaye kuparire nyaya twapachitwa postmortem ndiye ari kunzi akapiwa mapepa but chandishamisa ndechekuti bepa ratipa isusu achiti ende munotora burial order ati kana musina bepa iri imimi hamukwanise kuti muzotora burial order mukarasa bepa iri zvavharana ndobva ndati okay saka tichachengetesa bepa iri saka ndatozoshamisika tichisvika kwevachitaura kuti apa ndone mapepa asitoripo apa ari kutodiwa. Saka kuti mupurisa yanga asingazive kuti mapepa mamwe 4 aya ekudhara anenge achidiwa sezvo yanga kuti indakupai pepa iri ndoronidzira kuti tinzi mupiwe burial order. Inini sekuziva kwangu semunhu womutemo handingati atanga kuita basa rake nhasi izvi zvinogara zvichiitika. Saka semupurisa ende munhu ane rengi handikutoona kuti atori munhu mukuru saka haangatadze kuziva kuti vana ava vanoda mapepa akadai kuti vakwanise kunoita sei kunotora burial order. Tuchitarisa panyaya yemhepo iri kutaurwa nemovie kuti itai zvakati ende mukandiradzika zvakare kana kuti mukandiviga zvakare mese munopera hongu munogona kufambira mapepa semhuri mupiwa burial order. Imi semhuri mati magara pasi kuti muona kuti mutedzera here zviri kudiwa nemhepo kana kuti pari zvino tine urongwa hwekuti dai takwanisa kuti tiwane bepa because kuno kuti ngori vashanu chete saka tanga tinitarisire kuti tikakwanisa kuwana bepa totakura bhodhi yedu toenda nayo kumusha tikasvika kumusha tisati taviga toona kuti ndezvipi zvingakwanise kuti zviitike. Inini chishuviro changu semukoma wake ndane chishuviro chekuti dai mweya uye wadzoka wataura wega patiri nekwatiri kuenda ndizvo zvandiri kuda. Muri kuzvinzwira tiri kutaura nemhuri kana kuti vamiriri vemhuri yekwamaodzwa vachitipa update yekuti nyaya yekufa kwaEvans, nyaya yekufunwa kwaEvans nenyaya yekuti achivigwa zvakare iri papi. Ticharamba tinemi tichinzwa kuti nyaya iyi yazvosvika papi sematangiro atakaita. Tine chimbo chokuti ndiwo zvakare mapedzero atichaita nyaya iyi. Let's meet again mune zvimwe zvirongwa. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.
Ndakafira pasi pemuti. Vakafira vakasungirirwa ipapo. Vakafira mwana wangu. Alright, tichidzokere kumashure mberi. Chakaita kuti auye panapa chi nditsanangurira. Anga achirwara. Ndochakaita kuti auye pano. Airwara nei? Amba aimurwara kurasika njira asi akambozvora zvekumashure ekukare uko asi zvanga zvavuteti zvakapera 2 days dzakauya panapa achibva aparara. Ndakafonelwa first day second day nchizwa kunzi apanapa. First day ndo paasumuka kubva kuBulawayo achiuya muno muHarare. Zuva rechipiri racho achibva aunzwa panapa. Rechitatu chibva ndafonelwa kunzi ari panapa. Haana kuzoedzewa, angauya nehanzvadzi dzake. Takadirectawo nemumwe mukadzi wakadirectawo akati ndakambonzwa kunzi kucheshumba kunoshandirwa vanhu. Ndopatakauya naye pano. Tauya naye pano musi wokutanga takanzi tipe $10 timurutsise nekuchaya. Ndobva tavapa ndobva aitwa munamato. Ndobva arutsa nekuchaya. Ndobva anzi mochirara panapa 3 days. Asi zvamusina magumbeze dzokerai kumba motorechi zvinodziya. Ipapo tisati asumuka kubva pano takaba kukurukura. Pakati pane mumwe murume akambenda kuchiweshe achirwara nenjera asi akadzoka pano takazomushandira pano. Ndopati kuchiweshe kupi? Ndobva taura kuti kuchikandira. Ati ndokudhuze nekuva tinobva indobva kwamaodzwa ndingona kwamaodzwa. Anzi kwamaodzwa ndati ndisi vana vemasabhuku kwamaodzwa. Zvanzi kwananzi ekedi maodzwa munomuziva here? Ndati handibaba wangu ndivatonana babedu vasara mumusha. Zvanzi nditomufonera izvozvo kuti vana kwari pano nokuti nezuro anga nditonodarerero mumusha menyu panapa. Right, tataito kuti tichatsika mumusha menyu kunotonobayiwa mombe 2. Takati alright ndobva wafonera. Zvanzi chokwadi vana vangu vapei phone number. Vakapiwa phone number. Ndobva vafona tati zvishwa baba tine mwana panapa tose asinzwa zvakanaka. Tadaro vakabva vati tinosangana mangwana iko kuma10. Izvi ndobva tadzokera kumba kutora magumbezi. Ndobva tarara kumba. Mangwana achene nguva ndikuti titore bucket ndigeze tite tigadzire tuye kuno. Mwana akabva tanga kuti serious kutorasika njere zvakanyanya. Tinosangana baba kunoko. Ndobva kwamukundetesa kumakuda kutononduraisa. Indema ndiregera ndakati zvinose munhu ari kurwara atasei ateedzerwe. Takashingirira ndobva tazofonera baba kuti mamirira zvatakunokwa zvamira zvakanaka. Zvanzi ndiri kuekoko. Baba vakauya ndobva tahaya mota. Ndobva tauya kunoko. Tauya kunoko baba vakauya ndobva vati vaipanda pa ndobva tichiisai munhu pamuti apa ndipo panorapwa. Vasungirwa pamuti apa. Asungirwa pamuti apa. Baba akati ndakudzokera kumba. Ndozokuonai mangwana. Nemukomana ndobva ndakudzokera kuti ndaenda kubasawo mangwana mazuva awanda ndobva vadzokera. Vadzokera kudaro. Tati ndobva tapuwa hembe kunora kumusoro uko. Tapuwa hembe kunora kuma 9:30. Munhu akatanga kuti inini vanhu panapa hamuna mati. Ndomana mamutira munetaya kana denga mupinde. Vanhu panapa hamuna mati denga mupinde. Indatadza kuzvinzwisisa titotora pane huna. Ndobva kuti asi munhu ari kurwara. Ndobva ndangozvignwa. Ndobva nzidzokere kunora bva tadzokera. Kwakuma 2-3. Ndakanzwa nzodzi yangu ichichema semombe. Ndakachazozvira ndamutsa munin'ina wangu ndakati chii chiri kuitika kuzasi kune nikino wako zvanzi sitombozvinzwa chii chiri kuitika sisi. Ndati kwakumei kudai. Ndobva tangoti gare pakashedzerwa nzi mukai musasamo tiimbire madzibaba mavhesi ehondo. Ndobva tamuka takaya futi takagara takaenda pamunamato pamusoro apo. Asi yakabatirana ndobva agatswa kukuma kweko akaita kweko ndinga zvinoita 20 minutes. Akabva azoya pamunamato anga atonyarara. Asi anga akabatwa akadai so ruoko rwake rwanga varume vaviri. Iye akadai so musoro. Pasina movement yaita saka ndikati zvakandinetsa kuti ndiwo murehwe here kuti pane mumwe murwere auya. Ko zvauti anga akatota chii chaitika. Sasi chandakazoziva papa nechirima iheti yandakanhonga. Ndikati iheti ndiyangu saka ndiye kawo. Ko atota nei asi vamudira makata ndi makata. Ndobva ndanyarara zvangu. Asi vakumbisepo paye vakamubatana futi. Vauti getodzisa madzibaba kumuti vakamubatana asi anga sina movement. Maoko akumba yanga kutoka kuzvodayo. Kuti haana kuzoti achiri mupenyu ndatadza kuzvinzwisisa. Ndakadzokera futi kunorara asanda kurara. Munin'ina akati tokoenda vasisi mana mama akagara ndati hapana. Ko mana bhudhi vari senda ndakati
hapana. Ndakati ndingamuchidzira mwana mudiki takoti tasisana mburara pakayama madzimai bamba ndanzwa foni yakaringa kubva kumba nomukomana uyu akati mama marara sei ndati andada marara sei zvanzikokuri sei ndati kuri right hanzi kuri right mama ndakati kuri right akabvunza mikatatu mama shuwa ndakati kuri right ndikanzi taitiko chii manzwei zvanzi wo sekuru right sekuru right vakatorara ndobva akazofona futi foni kubva Bulawayo nemukadzi wake tete murova vanzi china murewa tatiko chii zvanzi murewa wana kufa here ndati murora hapana saka iye akationa ngiti kumunyebera zvanzi tete musaninyebudaro kundivanza kudaro saka tadaro ndobva ndati rega ndinobvunza kuzasuku ndakadzika ndakasvika apa ndakaona matochi kombi yange yatopfuura pane matombo ane harara panobva mukadzi uyo yatokuzasuku ichiputopushwa varume vangu ari kwanga tori matochi ndobva ndachedza mota aitomhanya kukwira ta madzibaba ndikumbira kubvunza kuti hanzvadzi yangu ingati pamuti apa yaenda kupi zvanzi bva mhanya zvanzi ngatobvunza chi kusasi ukombo ndobva svika ukombo kwezvanzi vari kubvunza kuti hanzvadzi yavo yaenda kupi zvanzi naudza kuti yakarara saka ndobva ndanzi endai zvimunorara hanzvadzi yenyu yakarara pasina 10 minutes kuti vadatera futi nemamwe madzimai vanhu vangu vanopfeka zvitsvuku ndisikuvaona futi panapa avamfika zvitsvuku havasiriwo ndivavasiriwo ndobva vatiteera uko zvanzi madzimai mukai murongedze zvinhu zvenyu tati koindava zvanzida kunoti tonamata kusoro kuzasi uko tombononamata kokuiko ndikunoenda varwira ndikati serious ndikati wo ndobva varongedza zvinhu ndati handi tinodzoka here zvanzi aiyona torongedzai tizvione tozviisa kuti pane mapenzi munoona zvinhu pasisinai asi iwo akasoka zvinhu zvochinisa kupi kumotikari ndobva titeere kumotikari uko tatira motikari takatoona funga nguya ndakatovabvunza kuti ko hanzvadzi yangu iri kupika funga ngatomusakara mukombi vatokuzasi uko ndopatakazina kukombi kwekuya ndisvika tati naona hanzvadzi yangu yakafukudzwa kugumbezi kuti gumbezi ranga kasvika omo ndikati kwapa chii chaitika hanzvadzi yangu yaitofa kai zvanzi musacheme kana mafoni edzimai musacheme nekuti panapa munhu achiri mupenyu ndakati hanzvadzi yangu yafai kumbata dese apa pasina munhu ndobva ndatanga kuchema tichienda asi vachingoti nyararai saka mukomana akazitaura kuti ndiri sekuru ava mukuenda kupi tatiisa sitomboza tikuendeswa kupi ndibva ndazovabvunza tamunzira ti mukutendesa kupi kwanga mauti 4 zvanzi tikuenda kuHarare hospital tanzira boni tiendese munhu kuHarare hospital nababa venyu ava aiwa munin'ina wavo andikutaura wacho nekuti akauya taifamba naye ndakati wo saka mukomana vakazofona zvanzi mama kwamurikuenda kumochari nemunhu sei mukuenda kumochari munhu afira kumba imi madi kuenda kupolisi matase nyaya tanga nomhan'aro vanhu vakaramba chitanda ndobva ndazopa mamwe madzibaba atori panapa ndivati kusvika takatoona panapa ndotoenda kupi ndakavapa foni ndikati foni iyi taure nemukomana vakati isusu tapuhwa guide nababa venyu vatiendesei nemunhu kumochari akaramba achingofona chete funga kakawanda ana madzibaba vachiramba ndobva tasvika kumochari kwekuyoko ana madzibaba ndakatakusvika kuHarare hospital imimi munhu wezvo zvari madhaga makamudira mvura ari madhaga akatota ari madhaga ko muri kuenda naye akadai so here asina kunhikinika kana kumubvisa hembe dzedzi dzanga akapfeka zvikanzi hazvina nebasa rese andati akadaro ndobva iyo ndokatofambira zvinhu zvese ipapo baba vanga vasati vasvika zvese ndivaiteta chiri tikupuwa goya ahedhi nababa wenyu zvese vakatoita mapepa zvese kumapolisi panhikiri paipai ndovakatofambira nyaya dzese vatosiya vaisa munhu mumochari achienda muri kumberi kwekombi manga munei mukombi aiwa kwasanda kusvika zvangu tasvika ndobva tavaisa munhu mumochari zvese isu takaingosati tiri munhikino takasara takangogarawo mukombi imomo ndobva vapedza mvati hatitendai kunze uko tinomirira baba wenyu baba vakasvikawo tachemedzana navo baba mwani ndizvaaita tapedza paipai zvanzi hawo bva vatendera zvavo nemadzibaba ayo kuti meta basa mandokurochi manitakurira mwana wangu asi vasiti vasumuka madzibaba ayo nekuti manheri wayo tichiri ukuku munamatwa naini kwakabuda katsi bva yakurosana pamberi pouyu ndobvati asiso ona iyi katsiyo chichenge chikitiso ndobva ndakuti hachina basa ise musango munomhamba nezvokwasvobva musango asi madzibaba vakazochizunza kombi yacho ndiyo iyi vakachizunza chikiti checheche kiti iya inombodoka tikafamba sei baba vangu ndokati chaenda nokupi chiko chambuti chaenda nokupi zvanzi chikiti ndakati chikiti chimuza ndikati ko chabva nokupi asi achiri mukombi imomo here zvanzi kiti inogunesa sire kumasoro ndati kiti yambondikwa nemunini wangu kumausiku ko yazinge yamukombi sei zvanzi takaisa musaga umo taenda kuirasa tati kwamazayirasira pana hapana kwaenda zvanzi ayatenda atinomboona kuti yakafamba sei kiti iyoyo tadaro manje ndobva vati saga iri rabva kiti roro ndobva vati oyi vapa munini wangu rongedzera zvinhu zvenyu zvemukomana nezvimwe zvisiri kukwana rongedzai musaga tata zvinhu zvenyu nekusaziva ndobva tarongedza mai musaga memo ndobva tasunga ndobva taisa saka tadaro manje ndobva
vazoti gatifambire mapepa chichi kuti makotositoka bhodhi asi bhodhi vaitoitakura musi iwoyo tatiko imi mutakaseko bhodhi vakuta nemuzukuru wacho mungatakura bhodhi here sekuru mudzimai chaizvo ari munzira kubva Bulawayo ari kuuya zvanzi hazvina nebasa esantona takumberi zvese tiriwo mabasa muzukuru ndobva aramba achingoti ayo sekuru tozozvita mangwana ndobva tazosiya paipa bhodhi ndobva taenda unorara kumba mumangwana acho ndobva tafuma tichiuya kusura bhodhi ndobva taenda kumusha ndobva taviga munhu musi wechina Friday. Saka ipapo vanhu vari mochari koko trouser rake iri munhu akatozvigezera akatochine hembe dzake zvakanaka but trouser rake takazoshamisa trouser ranga rakavhurika nebhandi ranga rakasununguka shoti rake mukati nenhumbi yake mukati akaisa maoko kudai akashati maoko aya nezvandakamona akaita apa kati maoko aya akazi aisa nguva yemunhu akataita dzozi asina movement akanga akaisa mukati kudai so ndobva tazoenda kumusha taenda kumusha takavigwa munhu musi wechina Friday ndobva atongopoteropa nemukomanawo akutanga kutotaura kuti ndakaurayiwa so ndakachekwa kumagaro kwangu ndachekwa kumagaro kwangu ndakadhirenwa ropa rangu rakatengeswa ne$300 takati vangungotaurawo adaro aamba achingotaura mari iyi itoripo izvozvi sekuru vandigini baba vanotoine mari yavanayo $300 imuchikwama mavo isaka zvakatinetsa ndobva aramba achita mhepo ini pakazinoti ndipe mari vakatengesa ropa rangu ne$300 baba vakabudisa mari muchikwama vegani vakabudisa $260 uye akangoramba akaibata so akabva asvika pane vanhu vakati mari haina tosei haina kukwana vakazobudisa futi $40 ndobva vamupa zvanzi mari yakwana achibhetera kudai so mari iyi pakaita $20 inge neropa akati $20 iyi ndiyakapukutiswechi ropa rangu pandakachekwa saka akaramba asi kurara siku nesikati achingotaura chete siku nesikati achingotaura chete saka zvatora kuti netsa manje ndokuzochiona tasvika mukati menzvimbo inei mazodzoka sei pane pandatanga kutaura nemi muchiti muri kuHeadcliff Police manga muchifambisa nhau yacho sei takazoenda kwamambo taenda kwamambo mambo ndobva atinyorera tsamba aiti zvakadai sezvimudunhu wangu sandazviona ndobva atinyorera tsamba ndobva tiende nekupolisi tichisobva kuchiweshe ndobva taenda nepapolisi pachombira ndobva vati mimi nyaya inofanira kuti kunotangira kwayakaita sei kwazvakatangira nokuti vanhu vaifanira kuenda nekupolisi achasei vachimhangana nyaya yakuti munhu ashaya polisi ndiyaizoita kuita mapepa akuti muende kuti nemunhu kuhospital saka patakasiya neapapa ndopa takaitirwa munhu takamboitirwa mapepa ndobva taziva tichipedzisa nhasi kuzokuva taita kunoko saka iva tichiendai ndokuti tisatidzive mhepo saka takumoenda asi isi mapepa edu aya takutoafambisa mberi tonoti tingazvifambisa isisu kusvika pamunhu kuti sei asvike pakufukunoko saka mhepo ichitaura iri kutaura iro ndakapondwa ndakavurayiwa sei yaitsanangura mukanya ndinisawira ndauya neniwo ndiri mukanya handitika toti maoko mukanya panapa makatsakatika sei pano baba vakabhulaibha muzukuru kuti andeikumba pandakazosiwa pamuta ndanzi ndinofanira kurapirwa ndiri panapa baba ndobva vanosvika kuairport kunogara muzukuru nemota tanga tauya nayo vachiti vari kuenda kumba kwavo kuwadzana ndobva vadzoka bheki vanoshanda vese nemukuri wesowe rineri ivo vane sowe ravo rinenge rine rifuti kuri kuwadzana asi vanoshandidzana ndivo vari kuvaka matoilets ari pazasa saka pakushanda vese kwavanoita vanoshandisa ropa revanhu saka baba vakapiwa ropa nevamwe vavo saka ndakagara pa vakauya nereza ndakachekwa kumagaro ndakatorerwa ropa rangu ndakanuswa bhodhoro nepoison ndakafa ndakazvimba apa nguva yandakaendeswa kugoma nguva yakasvika chizukuru changu ndakasvinura wani ziso vabvunze ndavakaudzwa kuti ndaisvinura kuti aone zviri kuitika kusvika ndaendeswa kumusha ndavigwa handina kuda kumukira pane wehukama ndakamukira
kune muzukuru wangu anga ari padhuze neni akatanga kutaura zviri mumusha zvese akanorova muurayi paakazara vanhu. Ndakavaudza vese kuti ane $300 ema $20. Akamboda kuramba akazondipa mari yanga yakashota ndobva ndaikanda pasi ndakati yakashota handiverenge mari ndobva azoburitsa 40 yange yasara. Ndakati ndo ichashanda kuti chokwadi chibude pachena nekuti unenge uchiti hama dzako hadzina mari hapana anotungamirira dhare. Saka mari yeropa rangu ndo yandichashandisa yandikamutorera $300 ndo yatiri kutoshandisa izvozvo. Ndiri kunzwa kuti kwamanga muri kumochari makazowanikwa maoko enyu ari panhengo dzenyu uye pakavhurika muchitaurira hama dzenyu chii chakaitika? Vakandibata ngavadenze pane murume ari panapa ane gumbo rine chikenza akauya pa anokutaurirai zvakaitika zvese anozviziva. Hazvida anogona kuramba kutaura kakuti zvakamira ngauya pa mhepo yacho ndiise pa aitaure yega. ari tsvaga mutsvaga eka tinzo kuti atikwanika ipapo ndambomuona ndambomuona patasvika ane chironda chiri panapa mina angachibuda nepanapa angachibuda pakuru. Saka ndiri mumochari handina dhokta akandiona vachishandisa mishonga iwe panapa kuchipatara kwacho handina kuonekwa nadhokta ndaakagezwa nevanoburitsa zvitunha vaya asi iye anga aramba ati ndinogezerwa kumusha. Muzukuru angu akati kana takumusha hakuna bhodhi inobatwa ngaagezere muno. Okuparara kwandakaita ndakakanuka saka ndanga ndakashama ndobva ati musonei muromo. Ndiri kugomwe ndakazoiswa face mask ndo iri murinda mangu. Saka mukanyi muda kuti nyaya yogadziriswa sei iyo kama wenyu ari pava ndi muri kutungamirira muruda kuti munhu akakuponda iyoyo nyaya yacho ifambiswe sei? Iri kuda kuti paungane mhondoro dzenyika ino nekuti pane vacheche vari kutora sedambe nyaya iyi. Mhondoro dzenyika ino ndoda kuti dziungane dzisvike mukati menzvimbo inei ndigone kufamba navo ropa rangu ribude ndikwanise kuzorora. Ndo nhano dzandiri kuda kufamba nadzo. Saka panofambiswa sei? Anonotanga kuudzwa kunzi chidanho ichi ndizvo zvofanira kunge zvichifambiswa ndipapi panonanga vedzinza rekwenyu kuti vabva vaziva kuti tiri kutungamirirwa nemi uye zvinhu zvakufamba so panze pekuti vanotsvaka vega. Muurayi aripo wacho akachenjeresa akatora machira emumusha ese ndiwe anawo. Saka ndo pandiri kuda kuti patange pagadzirwa adzose machira emumusha. Adzora machira iwayo toenda nawo kwamambo. Ane pini yeusabhuku yainayo toenda nayo kwamambo ichenurwe. Yopiwa anofanira kupiwa pini yeusabhuku wemamaodzwa mubhuku rekwamaodzwa kuri kuchweshi. Handiti timbodzokera pano pasowe vano vepasowe vane mhosva here? vane makahombe kuti munhu afira apa votakura pasina hama yemunhu. Maanzwa zvandareva? Votakura mutumbi wafira apa pasina polisi ripoti.
vane mhosva yakakurisisa pakunditakura ipapo ndo pachatambanuka dare rese kuti ngavatumwa naniko kuti ndibve apa ini ndanga ndauya nemuzukuru wangu kuzondisiya pano naekedi maodzwa akazotungamira muzukuru ariye akabva neni kwandairaramira kusvika munzvimbo yaanogara yeepwet achizouya naye pano vo mutakuri ini asipo. Saka naye mukanya iye munhu wamuri kutaura akakuparadza iwe nekubata-bata kwaanoita vanomukwanisa here vedzinza renyu? Ndichamira navo kusvika dare rajeka. Ndichamira navo, ndichafamba navo kusvika dare rajeka, nekuti mambo makope vari kutoiziva nyaya iyi, mapurisa epaHatfield ari kuiziva nyaya iyi. Saka ndichanofukunurwa pakare ndotangidzwa kuvigwa panyowani vepano pasowe naekedi maodzwa ropa rangu vanoziva pariri vanouya naro ndovigwa panyowani. Ropa iri vaida kurishandisachi? Ndora vanoshandisa kuporofita vachipa zvinovatungamira chiporofita chavo ndo vanoshandisa ropa revanhu. Saka ekedi maodzwa akashandisawo ropa revamwe vake. Saka vamwe vake vari kuti ko iwe una chikweretika saka tiri kudoka ropa rekwako, ndosaka vakatora ropa rangu. Aiwa, ndapanzwa mukanya chizorodzai mutumbi, chizorodzai muzukuru, ndatenda mukanya, ndatenda. Tiri kumba ikoko kwakazoya bere usiku. Akwede wakuna masango. Asi usiku kwakaya bere mari. Mfego. Fana ngaka sesande baneri, bantakarira panzi. Kwakaya bere kwangu nemunhu wakanga akadhiwa vakavasata neparara. Rumongo akarira panzi. Ati munhu nguva yakabuda achitika nekuchidzira moto. Kwakaya bere chiti vaita ruzha mukai muone bere rakamhanya futi rakanaka kumakuva marimwe sokufuma futi nezuru bere rakazoya futi ndovharastananzwa nembwa ndovhara ndo futi kumakuva emurudzgeri ari kuzasi kuti akazoya mhanya richienda. Saka muchaona kusugarika andikutochika kana kuti kurara so kuti vapa izvi vana varara vachitongotya vachitongofuna kuti tatazobvisa torara sei. Saka vachitotsvaka kuti kana pana vanokwanisa kutibatsira tatambudzika. Ye mumba imomo muno mukomana yafa iyoyo ifunga iye ndochi 7 kanzo kupenga munhu apenga 3 days chete kunzi munhu hapana apenga hararame apenga wese hararame 2 days 3 days munhu atoparara atofa. Saka tashaya kuti mafiro achaya kuitika mumhuri mafiro wayo. Pamadzoka panapa mambotaura nevakuru vekereke tina hanzi avapo. Saka mukanya mainzwa kanyaya dare rofambiswa sei? Takabva pano tichaenda kumusha kwandaradzikirwa totora kuzorora tozomukira kwamambo tovatsanangurira mafambiro erwendo. Asi handisi kutora kuzorora kusvika ropa vauya naro vega, asi ndicharwa ndega ndomene. Saka kureva kuti kana mazorora muri unozororawo kumusha, asi kuti kune matambudziko akaita seberera vari kuona uye kumusha hakusi kugarika. Pitwa sei ipapo? Vanobata dare renyu kana pofambiswa sei ipapo? Tiri kuda kuti takaenda kwamambo tovatsanangurira kana dziri mhondoro dzichapinda mukati memusha wamamaodzwa vogadzirisa dare, asi vachitangira kumachira ane murume anonzi Ekedi. Ndiye ari kutsipika vamwe vese, chero anenge afa haana haadzoke.
asi nini ropa rangu harina mhaka naye, ndosaka ndakanzi dzokera pasi unorwira vamwe vese, ndosaka ndakabuda pachikomane. Kuiwe panapa pamakapatakatikira mukanya muchavaita sei? nekuti ndakafira pamasowe. Dhoketi iri rinovhurwa iri ndiri kuti kudii? Ndakafira kumasowe, handina kufira kuchipatara. Makafira kumasowe? Hamuna kufira kuchipatara? Makafira makaurayiwa nemunhu? Kennedy Maodzwa newe. Maodzwa Kennedy vakaita sei? Akandicheka kumashure akatora ropa rangu mani. Kennedy vakacheka inini? Ndiri kunofukunurwa ndxondo dzese dziripo ini Evans Maodzwa. Ndakachekwa neresa, ndakatorwa ropa pakati pemagaro naEkedi Maodzwa. Musade kupasa mhosva baba Mbondoro dzenyika ino dzese ngadziuye pasowe ndivatsanangurire mufambiro wazvakaita pasechwe. Uyu ndiani? muzukuru nati ndiyakauya nemurume uyu ndianzi apoterwa nemhepo uyu. Aiwa musete zvinhu Saka imhepo here iyoyi. musete Dai anga ari mutorwa tainge tamubatisawo masuwo. Zvino munhu ari kuziva kuberekwa kwemwana, zvese zvaari kutaura izvi ndezvake izvi. imi shoko rikutaurwa nemurume koyo Ndezvake kundoona nini mwana wenyu mimi paakauya fonera chifi. avamaya ndini Fonera chifi. Iwe uri kuzviparira mhosva iwe. Chifi ngauye nemhondoro. Iwe wega uri kuzviparira mhosva iwe. Ndati chifi Uri mhepo here? nemhondoro. Uri mhepo? Ndati uri mhepo here iwe? Andiurayiwe anditore Matrix amuri kuitirwa nemwana uyu. waindoda kukutaura amai ava ndo vakauya nehanzadzi yavo ndobva vanditi madzibaba muriwo kupi ndobva vati tiriwo kwamaodzwa ndikati kwaEkedi Maodzwa ndiani wenyu zvikanzi ndibaba venyu ndikati aEkedi Maodzwa zvavari baba venyumu vane basa guru ravakagadzirisa dzimwe nhau dzemushamani menyu dzipi achiudza dzematarisi nezvimweya muri kunzwa pakubatsirwa kwavanenge vachiita sei ndikutaura zvechokwadi zvandikutaura izvi ndikati ndesaka maona vachengeta vasvika papi apa nhasi apa ndikati izvozvi vezvi uya kwamaita uyu mukomana ari kupenga haana kuita zvakanaka nhamba dzaEkedi ndakatanga ndafonera Ekedi ndikati Ekedi ndikati ndaona mhuri yenyu yauya papi panapa saka ndati hatida tibatsire musati maita sei masvika Ekedi vakauya vakasvika papi panzvimbo vasvika panzvimbo ndikati Ekedi mhuri yenyu zvikanzi madzibaba vana zveshuwa ndive munin'ina kana kuti mukoma kwandiri munin'ina Ekedi munin'ina ndiri mukoma zvikanzi ndiwo mukoma here ndikati zvikanzi madzibaba mwana wedu isusu kana vasvika padambudziko rakafana neiri vana vaimba iya vanhu vakwana kuita ngani 6 uyu ndowechingano ndowechi7 akafa nechii nedambudziko ripi irori ndikati madzibaba mweya wengozi iyi ndoinonzi mweya wechi ndounonzi mweya wengozi
saka zvauri mweya wengozi apa papinde chiyapa vari kutoda hondo hai matara acho seaya agadziriswa ndisakakuti ndoda kuenda mumusha mei kana ndaenda mumusha mei naeke tigadzirise nyaya tigadzirise nyaya idzi imiswe ndikataengeti nyaya iyi iri kuda hondo hai nenzombe yemombe asi panoda kuti paoneke mombe ngani mbiri aiwa ndoda kuti ndikutaurire zvandakataura ndikuda kuti paite mombe mbiri imwe yoitwa mutambo pamba penyu musango imwe yoenda pachikandira pajere nyama nehondo yacho ichi yewai kuti muri isarambe ichingoita sei ichingopera ndo zvandaikutaurirai zvaiketi zvauya nhasi izvi zvikanzi chokwadi ndakadyiwa netsananguro ndakanonoka kuita sei kuuya handimazvona saka zvadaro uyu mukomana uyu vakadzoka kechipiri kumanheru ina handinombobvira ndasvika papi ipapo ndasvika papi ipapo ndaingotaura tsananguro chete ndobva vasvika vakamuisa pamuti panosungirirwa mapenzi mati ivavava uyu muzukuru wacho ndiaitotambudzika uyu iyeyuyu yakasungirira pamuti apo ina handisitomborikwe kupi ikoko ava handimukuvanza ri kuta vachivhiringika vachirapo kana aine violence handimazinzwa kana ane violence ndo muti unotorapirwa chiwoyo mapenzi vazhinji ina handisitomboripo papi muri kuti vakauya kuchitana nababa ekedi vachiti mhuri yangu zveshua azvino zuva racho aiwa zio zuva rakafa aka mangwana acho mukunzwaka mangwana acho ndo paakazoita sei pakauya naekedi usiku saka ava mukunzwa zvandutaura saka ini ndoda kuziva kuti aekedi vari kunzi ivo vakatora ropa vakacheka mukomana wekupi kumagaro handitika munhu ashaikira pashiringi penyu makaudza ichengeta munhu here kuti munhu nyafa kwandaekedi takavaudza ndoko vatiri kuziva vanga varipo varipo makaudza ni pakafa munhu takaudza aekedi baba wacho vanga vari kupi vari kumba kwavo kwavaichengeta munhu makaudza vakaudzwa kane vanhu vakaenda navo kuchipatara ndakuzwa madzibaba panzvimbo ini ndifunga pakaitwa maswe ani9 handiti mukomana akataura achiti inini vanhu panapa hamunamati apa ndo manamatire nyaya vanhu panapa hamunamati ndenga munoripinda here ini ndakati pamukurwara handitika tazoti munamato wa 2-3 ndopatakanzwa kukuma kunge mombe takati kukuma kuindava mureva wakuma kudai so ndopakashedzera madzibaba akashedza akati vanhu mukai mumisasa umo timimbire madzibaba ava ndikiri mavhesi ehondo handitika tasvika ipapo madzibaba okuma kwe vanga vanyarara vakabatwa nemumwe madzibaba uku vakadai somusoro vakatota ndakangoti semunhu pamamudire magati asi vanga katota abva matrozi ese miri wese wakatota ndakatombomushata ti pamwe pane mumwe munhu abva kumusoro kwasi ari kusudzwa zvakanaka asi anazoziva iheti endakanhonga pasi ndikaziva kuti heti ndiye ndambomubata tisi apfeke mumusoro ipapo tadziendei kuno chisemu chindamatana namadzibaba isa kumbodzosera madzibaba pamuti akaenda achizviwa kudai so munhu pamba pasisina achiti achienda naye ini handa kuonai haipapa handa kuonai mimi ari kwekwe kudai kwakamudhodza naye naye amuzvizambva nemusa kumuti futi uko ndovasi tadzoka zvedu mimi inonga asvika katodibvisa kuti sisi bhudhi maona sei takati ndizvozvo patinda mati ndizvozvo munhu anga achichedzera mama chechi madzibaba hamunamati takati taenda navapa chinoimbwa mavhesi vadzikira kupi kumuti nguva ndakazofonera ine kubva kumba nemuzukuru wacho uyu kuti mama kuri sei ikoko vari sei sekuru varira sei ndakati sekuru varira zvavo mama ndati sekuru varira sei ndatindarambo chimudza katatu panzinga zvonzi sekuru vashaya wanda ndakati mazwi handakwanzwa sekuru ndikuziva kuti vaita sei vaendeswa kwanga vari kumuti ndobva atati gare ndobva mukadzi kubva bulawayo vanzi tete mureva vaita sei ndakati mureva vaita sei nei ini hapa zvandiri kuziva kuti mureva vaita sei
zvanzi munoita sei tete mukundinyebera ati ini hapana zvanoita sei zvandiri kuziva regai ndichikata foni ndidzike kuzasi uko ndinobvunza namadzibaba because kwainza kusvikiwa chivakadzi ndobvunza namadzibaba kuti madzodzi yangu iriko here takasvika kombi yanga iri pano nokuzasi uko vachitopushwa mumwe madzibaba imhanya netochi ndao takazobvunza kuti madzibaba dzokai ndobvunza nadzodzi yangu yanga iri pamuti apa yaenda kupi madzibaba akatidzokerai zvenyu unorara madzibaba taisa pai mumba takati ho right takadzokera futi kumusoro handa kurara nina kufuta kati kwesisi ndamagara taa hapana takuti gare gare kwabvuka madzimai vamwe vanofuka zvitsvuku ndobva ndati madzimai irongedzei zvinhu zvenyu kati kunonamatirwa vanhu vanenge vanya kutaseiara kati ho zvinhu zvitosiya here takati zvinhu musasiye nokuti mune varwere vepfungwa nokukanganisira zvinhu kuno akatogopisa chimusososo kati ho madzimai vakatakura zvinhu ndivo vakatitakura zvinhu vachinoisa kupi kombi munhu angatokukombi kudhara ini tazotera bani takuti handei takatera but ndakaona hanzvadzi yangu pasisina hanzvadzi yangu yatoiswa gumbezi yatosiwa musoro chiri kudai so takabvunza tiri kuenda kupi zvanzi tere isusu tiri kuenda kupi tinonga takabuda nausiku matu 4 taakuenda kuharare hospital vakati isusu tati sisi apa taakuenda kupi zvanzi takaenda kuharare hospital unoisa munhu kupi kumochari masa munhu kumochari zvanzi saka mukomana akazofona futi zvanzi mama mari kuti munhu aitakandisikwa kupi kumapurisa mungatinga takakuenda nemuhospital nemusando wamapurisa kune madzibaba vamwe ane kensa so vaiti ndakarapawo kensa apa ndakapinda munomo kuti tatopedzana nabo bonye kudhara takati chifona ndobva ndawamafoni vakati ayo zvinotopedza nani zvakadaro ndakati handei ndofunga tasvika kuva madzibaba vantu vakaita zvese papasina isi takasara tiri mukombi ndavakamhanya vaya kuita zvese kusvika vaisikomo takati vabvunza kuti munhu ane madhaga mvura yamamudira akakane madhaga asangaite kubva muviri wese tati kuaenda here mocha takadai zvakaita zvanzi zvindadai mamuchinja hembe kuitira kuti chi aende zviri na zvanzi ayo hazvine basa rese ndakati sei akadaro ini ndakatoranga dei hama dzake dzahanzi dziripo dzimwe dzongozakati kuirana kwani kati kukuirana kwani kwavo munhu ndobva aiswa mumochari aiswa mumochari isusu takazonzi hande kunze baba edu ayo vangasita vasvika vataenda kunze uku nekombi tasvika kunze kwekuyeku takangoti mire nguva shomanana baba akabva asvika andobva tachemedzana nababa tati baba ndizvaita sei ndozvaitika mwana yaita sei aparara zvanziwo hapana mashoko akati hava akawanda madzibaba kuti akusumuka kwakabuya kiti usiku oyo munina wangu akasangana nechikiti so chakamukurosa pamberi kudai so ndobva toti sisi chikiti but chikiti takatona chamukombi chiri musaga chikiti ichocho vanzi chikiti chikunetsa sire kumasoro tati muzoti chikiti chinabhochona futi chambopfuura nepamberi pomunini wangu atanga chachitsika zvanzi chinogara chiri kumasoko chiri kumasoko tati kokunomaingenda zvanzi tatangada kuchirasa kusango kuti akanganwa ndobva vachizunza kudai so chikiti chakano vakati icho but kuti zetakapfuura pabi kusere kokombi chakwangu kusina pasi kokombi vakadongorera zvanzi hapana chinhu ndobva vazoti chitoisagara ngati chikiti rongezerechi hembe chinja mufu chibhachi rake ranga anaro ranga rakatota ndobva taisa imomo nezvimwe zvinhu zvanga zviri pasaidi zvanziisa imomo rangoisa imomo ndobva tasunga ndobva taenda imimi pakauya vanhu ava vachikutaurirai kuti endai munotaura kuti munhu aita se arwara uyu hapana kambototi arwara wangoti tipindai chete mumotikari hapana kambototi munhu arwara kati munhu afa inini minzwai nditaurei madzimai akamutsa vanhu ava ndini chiteererai munzwe ndikunyatsokuita sei akamutsa vanhu ava ndini inini ndaudzwa nemweya usiku iwo ngozi yateera mutumbi uyu haasi kuita sei haasi kurarama ndikati yateera mutumbi uyu zvikanzi ngozi yateera mutumbi uyu iwe ndikutaura usiku ndikutaura ndobva ndati iwe taurira vanhu vamutsane vateurire munhu upi vatokarira mhepo ipi iyi ndopa akamuka komana hazvisi here ndopa akamuka komana achidaidzira vanhu kuti vachiita sei vachinamata ndopa vakati munhu arwara zvakasimba ndikati kana mati arwara kana chikwasa endai naye kupi kuchipatara nokuti munhu uyu akambotaura nawe kuchipatara ndikati endai naye mukazodzoka naye ndimi ndiri kutaura zvinhu zvechokwadi chakaita sei
ndikati munhu akataura zvechipatara baba tinoda kuti hapana kuti kunje kana kuda kuti sase madzibaba edu makatisara ngomuchiti iye achati ndana uda kuchipatara makataura ngomuchiti mhepo iyi iri paari makati aenda kuchipatara isoda kurapa munhu asina mapirisi yangobira zvemapirisi aya chamurapa zvinotikura pachimhepo because makadzama mafuta aenda kumapirisi anoneta nemapirisi da kurata pamhepo toziva kuti mhepo yapera anomatsanungura makata madzibaba tikati tinodaura pachi mhepo zvemapirisi ngaambomira tikati tinodaura pamhepo handiti ndo zvandakataura ini ndikati ndinodaura pachi mhepo yeka kaini ndakatumwa kumhepo handinombotumwa kumapirisi asi ndakatumwa kuchi kumhepo kushandira mhepo kuti dzichimira ende dzichimira handimazinzwa saka izvi zvimwe zvese zvamuri kutitaura nezvakuitika izvazvinobvunza kuti bhoti chitakura pafira makapiwa goyadhina nekuti aende kumochari. Inini ndiri kutaura kwandiri kuita kwandiri inini ndakaudzwa nani naye kati zvokuti kufira izvo handisi kuziziva handi mukuru wesangano chimboteererai ndikuudze ndiri kuti inini ndakati vanhu vakauya achiti munhu aita sei arwarisa ndikati kana munhu arwarisa muendesei kupi kuchipatara akaenda ari upenyu mirirei ati baba ndomirai muchataura ndambobvunza mukuru wesowe kwena ndiriko here inini handinambodzika gomweni ini bvunzo wangu uri kuti ini handinambodzika goma ndikutaurire chokwadi adabvunza ngati pomutotuva mataura zvenyu ndimamuripo munhu ashaika makatanga kuudzani hapana munhu akasina kushaika munhu akaiswa mukombi ari mupenyu aiswa mukombi ari mupenyu ava ambuya ava naava vari ukwavo aiwa mirai titaure munhu aiswa mukombi ava zvinhu zvakauya zvinhu zvavo nekuti apa paguta pane vanhu vanotendera njere zvinhu zvinotorwa muyi munikirima zvishandiswa nevanhu ivavo kana kuraswa mumusango ndobva avauya vasvika ambuya avo ndovakatanga kuchema vatanga kuchema avo ndipo takati ko muri kuchemei munhu haasati aita sei afa tanzi tiita sei tiende naye kuchipatara nababa unga ari mukombi manzi mene kuchipatara makuti mira kana tapedza kupitaura ndabvunza kubvunza muchitaura manzi mene aiwa kuchipatara mira itanga tapedza kuti inoti takupenguva ndokubva tapa mukombi ndobva yamuswa ndobva tatakura munhu ndobva taenda nemunhu nanambuya vari tuwa ndokubva taenda takuswa paairport apo ndipo vakataurirwa nevari kuti ane kensa kuti munhu aita sei mambuya chii airwara nenje muverangokwidza panjere dzake here kana kuti munhu anzi ashaya takaramba tichienda ndobva tanosvika kuparire nyatwa tasvika kuparire nyatwa hatina kufamba tega ana madzibaba nekuti munhu tasaziva kwekuti abva takafamba nauyu wemusikana uyu ari uko uyu ndiye aisaina zvese achibvunzwa kunzi anogara kupi anoshanda basa rei nauya nda kubvunza munaudikidiki akataura mazve ekuti kada kuchinja murwere tichimuendesa kune rimwe sowe arwarisa ndiyani ndiyani akataura achiti takuchinja murwere takuendesa kune rimwe sowe hapana akataura izvo akataura namadzimai alipa zvitsvuku mazibaba munhu arwara serious matanga kuudzani kuti munhu arwara aenda kuchipatara baba ndo vakamutsa vanhu mira makaudzani inzwa yakaemedzwa ndikutaura mazibaba ndipinde kubvunzwa vakaudza vaekedi tichitakurai munhu aende kupi uku ndakatumira vanhu mirai mirai ndibvunze baba mazibaba chimbonyarerai avo mutenga kuudza ndiani auchengeta murwere neari kumba mutenga kuudzani vakaudza munhu panikirini patinoziva akaunza munhu wakaunza munhu ndiani uchengeta munosiya muna uchengeta munhu kuti munhu arwara sei muchiseudza kumasowo kune protocol yekuti totakumataura nevanhu vaifana kusiya mwe munhu isisu tine mutemo wedu takadzamara tapiwa baba tinotaura nababa asvika kumochari takafamba naamai avo vakasara vari mumota kana muchitaura munhu ari kumba muchisiya uchengeta murwere kuti munhu ashaya zvinorevei vari kuti hanzi isisu pasowe tine protocol toregera kutaura makati pababa isisu tinotaura nababa
ndo protocol yedu. Vakauya mai vaiva vane zvitsvuku ndo pavaifana kutaura nevavo. Vakaudzwa tatetawa. Saka izvozvo zvoda kuti vari nezvitsvuku vacho kudairira munhu asipo manje kunonetsa. Kuti vanga varipo vaiva vane zvitsvuku vachitaura kuti pavakasvika pa vakanotisvitsa here shoko kana kuti havana. Baba kwavanenge vari manje vanenge vachingopirwa manzwi inovachita mhinduro vachidzika. Izi chakati kadzika chekudza munhu ari kumba uchisiya munhu ari pasowo. Pamusoro ini ndiri mutapo nawo. Rega ndijekese chimwe chinhu. Ava vanhu handivaziva semafungiro ari kuita vanhu ava. Imimi handikuzivei semafungiro anogona kuita ava. Imi baba ndatanga kusangana nemi pazuva ranhasi. Avawo zvakare ndo vatondifonera kuti tine mhepo yatiri kufamba nayo yakuti regai ndiende kunotora ropa rangu pandakafira. Muri kupanzwisisa kaimi? Vanhu ava handivazive. Hasha dzenyu dzamanga muchiita muchizoti azosvika takadai ava handivaziva. Indangoya kubasa sezvandiri kuita ipo panapa. Handimukuzvona. Panofa munhu sekuona kwangu maemotions anokwira. Ende nyaya iri panapa inyaya yemhepo. Zvekuti togona kutisana naro. Baba vanonzwa mweya. Mhepo iri kuti zvakadai. Isusu panyama hapana kwatinosvika napo. Sekuona kwangu inini baba muripo na baba. Semhuri makabatana daiso. Yamungati imimi way forward ndeipi? Bosi munogona kuita 2 days makagara pana. Pamusoro yemukanya vatimbonzwawo ndanga ndichifungidzira kuti tidzokere pamasober senses. Kurwadziwa zvechokwadi tinorwadziwa. Masober senses anotangira pakuti patsananguro dzakapiwa aeketi. Patsananguro dzakapiwa aeketi vachipiwa nemweya kunzi musha menyu munoda kudai. Totanga taisa musoro pamwe chete kuti hama dzacho munodziziva here tsananguro idzi, muri kudzibvuma here kana kuti hamusi kudzibvuma. Totangira ipapo tichienda chi kumashure mujana ndihambira hambo yakumusha ndipedze hambo yakumusha wakati ndikufamba nedare renyu remusha pandinonamatira ndinozikana kunoku nemi isusu wamaudzwa tiri kuziziva zvino kuti pane zvauri kuita zvatiri kuziva isusu uzwa nevanhu vaunamata navo vazonditaura kuti mapikicha right ipapo imwe point iyoyo inoda kutozogadziriswa zvayo nenzira yayo. But nyaya yangu ndiri kuti nini zvataurwa zviye zvemhepo iri mumusha yanzi ine vamwe vakamboenda nenzira iyoyi imama zvitambira sei? Zvachabuda patizera asi daima makurumbidza aya ngatiteze tozopedza ipapo. Halo meno mapanzwa pandabvunza because takuda kutsvaga way forward nekuti kunyange takaita hasha tikarwa panapa pati dambudziko rozoramba richidzokera futi mumusha hapana zvataita. Saka ndiri kuda kutangira kubvunza kuti nyaya iyi dambudziko rapinda mwana uyu ndizvo here zvakamboitika mumusha. Totangira ipapo. Andi mapanzwa zvaka zvataurirwa ekedi kuti mumusha mamuchida kunzwai imi mese vakuru vemumusha mazvitambirawo sei? Idambudziko rekuti mazoudzwa asi tiri padambudziko. Munoziva dambudziko kana wava kuriita uri padambudziko imwe nyaya inonetsa. Andi mapanzwa aiwa tikutaura mumusha kuti zvakamboitika here zvimwe chete zvapindana nemukomana uyu. Tisikataure zvedu zvokupomerana toda kumbotaura zvinhu zviririwo panguva ine madzibaba hatina chatitira chokumashure handiti zvokumashure zvatodarika totoda kupa nhasi tichienda mberi handiti zvokumashure hatisina kana tiri kuda from today tichienda mberi handiti tinonyatsogara pasi towirirana. Ava vakanga vataura solution iri kudiwa mumusha handiti inini chinoitika ndechekuti kana tichishanda vaitaura vakatarisa murwere kuti mumusha umu muruda izvi nezvizvi kuti vanhu vakunde hondo ipi izvi. Ava vakataura izvozvo indataura naekedi ndo baba vandakaudzwa nani nevava havana kumbondinongedzera vapi ava vakandiudzani
aekedhi saka aekedhi wawo ndo andaitaura chi navo takagara apa maudza aekedhi avaizotudzawo kwatiri semhuri yavo aekedhi havana kukubiza haisi moshaauti mune mhosva hapana nemhosva panapa ndekuti isi tichitaura kuti baba ekedhi ndo baba vangu handiti makatitaura kuti dare iri ndiro ranga akainga pano nezuru handi masanangura makaita kudare iri nhau dzesini dzavanga vari pano nezuru nyaya nhau dzipi dzemusha muti kuda kubviswa mombe mbiri nehwai sezvandataura baba kuti mombe mbiri dzibaba ndedzei makati mombe mbiri ndedzaukuti ndezvakuti takachengetwa wani mombe ichaenda kunouraya kumusha todya nehama wani mombe ichaenda kwamutumwa ngati kwamutumwa munoripana mutumwa akafa vakati mombe inopinda mudanga rekwamutumwa aiwa nematariro akaita inzwai inini ndini mutauro weshoko ripi handitika ndini zvakare ndinopindura ndinoziva kuti mombe idzi dziri kufamba sei handida kudzai zvandatida kuita mushamai aiwa teereresai zvandiri kutaura ndati inini ndini ndaipatsanura nhau ipi iyi nokuti ida kuzarirwa handiti haifaniri kuramba ichiita sezvakaitika madzibaba munhu wamuchendayo nababa vedu vaikuita zvinhu behind kuseri kwedu zvatisingazive zvematele musha vavanga vachigarisa pasi nababa vachitiudza mirai ndipedze chifamba chiri pamwe chete but ivo vaikuti uya vachikupai matare emusha zvatisingazivi funga mi muto zamatare edu hatisi kuziva sematare maita muri apo kuti mamaudzwa ekedhi vakagadzisa matare akawanda ani mazvitaura isati azivi but allright ngatidai tototi pedzi nyaya imimi semhuri zvingaiti here kuti muenda pamweya munobatsirwa dare iri kwete kuti munozvibvuma kana kuzviramba ipfungwa dzangu mungona kuti zvavataura izvi baba vari kutaura panyama kana vataura zvavakataurwa nehama yenyu here kana kuti vata zvimwe muchibvuma zvimwe muchiramba makazvipira here kana kuti ivo imimi nababa motsvaga mumwe muprofita okuitirai dare handitika saka ayo tinofamba navo tinofamba navo aiwa mirai hatidai so varume mukuru nzwai baba Innocent baba ana baba tererai kana mukuru inzwai daunyanya kutaurira imimi ngotererai kana imama nyaya iyi zvayakanakira akuru vanguka imboteerai zvikutaurwa nemhepo imboteerai moona pamunoperera izvozvo hazvina kuipa kana muchine bhilifu yekuti mhepo imboteerai handi mazinzwa then kana maane chokwadi the door is open chete nokuti aekedhi dokwachenesa pambepani pamberi pamwari madzibaba endai kumaprofita akaita sei akawanda endai kumaprofita akawanda musanongedzera aekedha munyatsocheneswa mhepo haingapotiri pamunhu wawenai mhepo haingapotiri pamunhu wawenai